Omukazi muri Zimbabwe togashira muchirongwa chenyu chamasecret namaconfessions tadzoka zvekare nenyaya dzenyu. I hope you are having a wonderful Wednesday. Veduweka tine nyaya inotikutyisa nenyaya ine matwist and turns. Regai titange nayo. Vatete vakambosangana nemunhu anenge aine mari dzake, mari chaiyo chaiyo inotenga. Vatete muchibeliever and all that, uchinzwa kuti zvakanaka kuva pano muchienda kuma long drives, uchinzwa kuti kwese kwawakabva waidana nemapete emabhachi aisava vanhu, asi apa wazowana soulmate yako chaiyo. Vatete, asi soulmate uyu haana kundivanzira kuti ane high sex drive, anoda bonde zvakanyanya. Ndakati chikuru kupinda murelationship, zvandaida ndaizozviwana ndava mukati imomo, zvandaisagona ndaizozvidzidzira tichienda. Zvagara kana zvinhu zvaoma vatete tinochema tichienda seambulance. Vatete tati fambe fambe kumujolo pandemic, ndakazodiscover kuti magirlfriends embingarumbu yedu iyi taisvika 6. Mbingabe uyu ndichamuti Arnold. Vatete ndini ndaiva favorite girlfriend at the time, nekuti mabedroom gymnastics angu ainge akaenda kuvha. Asi mukufamba naArnold pane zvinhu zvaindinetsa, pane zvinhu zvaindishungurudza. Taiti chero tikaenda kuVic Falls kana imwe nzvimbo yemafaro vatete, taenda tiri vaviri aibhuka 6 or 7 rooms, apa isu tichingoda 1 room chete. Zvakandinetsa vatete kuti marooms ose aya aimadii. Ndakambofunga kuti kuda pandinorara anosmagla vamwe vasikana sezvo mari aiva ari matombo. Asi nguvai uyezve sei, inini naturally I am a light sleeper. Zvekuti nhunzi ikafamba manheru ndinoinzwa, chero mango ikadona muti zvakare ndinoinzwa. Saka marooms ose aya aimadini. Zvimwe zvaindishamisa vatete ndezvekuti Arnold ane time yaimbobuda muroom matinenge tiri omboti nya hanzi ndinenge ndichida kuita mabusiness meetings. Vatete ndinozvinzwisisa kuti 1 room inogona kuti munhu aite business meeting yake, asi the whole floor 6 or 7 rooms dzekudii nadzo. Chiripo chainge chakaminama pana Arnold vatete, asi ndaitadza kuona kuti chainge chiri chii. Umwe musi ndakazombosvika kumba kwake ndisina invite. Ndanga ndakangama kutaura kuti kumba kwaArnold kwausingangosvikwi svikwi, waitoenda neappointment. Musi wandafunga kunomushanyira kumba kwake ndiwo musi wandakasvika ndichiona chisingaonekwi. Vatete, sezvo ndaizviti uye ndainzi ndini favorite girlfriend, kupinda pagedhi hakuna kuita dambudziko kuna gateman sezvo ainge agara achindiziva. Ndainge ndisina kuudza Arnold kuti ndiri kuuya, ndainge ndangonyuka semhepo. Vatete, ndakawana asiri mulounge, ndikawanazve asiri mustudy, ndikaziva kuti ainge ari mubedroom make. Ndakasvika ndichivhura door, zvandakaona zvakaita kuti ndiluze macages. Ipapo ndakaona Arnold ari busy kuita bonde nekanhu kadiki diki kanenge kadhori kari kechikadzi. Vatete, pekutanga ndakafunga kuti asi ndakanganisa kuona chaiva chino chimunhu chipfupi pfupi chaiva chitema tema chine maziso makuru anenge nzvirimombe. Arnold akati achindiona akaviruka nehasha, zviya zvekuva lavi dhavi zvakaiswa panze. Vatete, ndakaita kudzinganiswa sembwa yawanikidza ichiba nyama. Ndakasvika kumba brain dzangu dzikatanga kuprocessa kuti chii chainge chaitika. Vatete, ndakafonera Miyasha akati Arnold abva kumufonera achiti ainge azvibata kuti ndaimubatira mushonga. Ini chaiye ndaiziva kuti Arnold ainge agarira nyaya kumberi, aitondiita inini munhu wakashata, kuti chero ndikada kutaura zvandainge ndaona hapana aizonditora serious. Mavhiki matatu achipera ndakatanga kubuda some strange fluid kusapatina yangu. Vatete, fluid iyi ndinoshaya ndingaidescribe sei. Yakaita kunge ine kala yeyellow, kunge red. Vatete, hanyatsonzwisisiki. Ndakaenda ndikanoita every test possible, asi kuna nachiremba ndakawanikwa ndakachena. Chero chirwere chepabonde ndakanzi handina. Pese pari kusvika discharge iyi panotsva kuita senge hembe yadyiwa nejiki. Kana ari mabhurugwa handichatauri, ari kuita senge atsengwa nedhongi rikasvipira uko. Pakati pezvidya zvangu kusvika kumabvi uko pari kuita kunge chando chinofuma chakachena muna June. Nekuti unozviti uri slay queen unopusa 1, izvo zvinomboswera ndakapfeka rinenge dhaipa chairo. Kufonera Alfred, foni yake haichapindi zvamuchose. Ndakambofamba ndatoona kuti ndinda kudyika, ndipo pandakanzwa kuti Arnold ainge ane zvikwambu ndizvo zvaitishandisa. Iwe paunenge uchifunga kuti uri kusangana naArnold, zviri mumaziso ako unenge uchishandiswa nezvinhu.
vatete pandakanzwa izvozvo ndipo pandakazovhurika chokwadi naye ndosaka aibhuka marooms emuwando kana floor kuitira kuisa zvikwambo zvake imomo. Vatete munhu ari normal agoita 6 magirlfriends panguva imwe chete angava mubvumu here? Ndaifunga ndapinda mbinga izvo ndini ndapinda bizi. Chandoda kungobvunza kuna Arnold kuti asi why achida kuita upfumi nevana vevamwe. Alright, ngaachindisunungura kubva kudischarge iri strange inenge acid iri kubuda muviri wangu. Mukati vatete ini handisi kupera ndichifamba here? Ngaachindisunungura kubva muacid iri kubuda muviri wangu. Right. Ndipo paperera nyaya yedu yekutanga iyi. Tangozvinzwira kuti zvinhu zviri strange zviri kuitika. Vasikana mumarelationships umo ndoziva kuti kazhinji kacho vanhu vanenge vachitageta mbinga, vanonzi mbinga be, vanhu vanenge vachida mari. Zvinhu zvacho zvakaoma, but ngatingwarei because days are evil. Unotoona kuti munhu anenge ane zvinhu zvake and anenge achitsvaka vanhu vekushandisa, which is something that is not right. Ndakaisa laptop patable, but it's not comfortable. Unfortunately, because it's still work in progress. Kana ndapedza ndichadzokera padesk pangu ndonoshandirapo. Pane vanhu vanofanira kudeliver. Tobva tapedzisa kugadzirisa side drum musati maona, so that I can be able to work on my desk, because right now it's not comfortable at all. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Ndoziva kuti pane vamwe vanouya vachiti laptop zvidzidzo zvenyu zvose zvamunazvo zvamunotaura ndinozviwa, asi right now handisi comfortable, sorry zvenyu. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Hi auntie, it's me again from Cape Town. Ndakambouya nenyaya yangu about my wife asingade kubatwa or kuita anything to do with sex. That has been my life for the past 6 years. We have been married, but nyaya yakandiunza is just a fraction of everything in my marriage. The sex is just a fraction, but kunozoti respect hapana, not appreciated. Everything I tell her to do kutoita zvemutsimba. Hapana panoitwa zvinhu kuti I'm doing this for the men I love. Be it kumuudza kuti geza, anotogeza, tatomboita zvekuforsa kuti geza. Even kids could go 3 to 4 days vachingopukutiwa. The energy she puts kubasa is not the energy she puts at home. She works in a retail store. At times she'll be like she's sick, but when it comes to go to work, she gets energy zvekuti sometimes ndoenda naye kubasa kwake when I'm off. Pandomuperekedza, you can see kuti she's energetic, but time to go home, she starts saying kuti she's feeling sick. She baths makuseni to go to work. She won't bath adzoka. Otorara nehembe dzaanenge aenda nadzo kubasa. Kuzama kumutsiura or kukorekta, anotofundumara like munhu asingade kutsiurwa or kupindura in a sarcastic way zvekukushotesa. I've reached point yekuti ndaneta. If it's spiritual, I just wish you could put some effort to fight it. My marriage life, no sex, disrespect, feeling not appreciated, feeling invisible, like it's a power struggle, more like competition. If I don't ask kuti ndokumirawo kugadzirwa hembe, ndinotoita kuzvitsvakira kuti ndopfekei. Ndabva kubasa handipiwe food. I just have to navigate on my own to get food. Regardless of all these challenges I face every day, I still do my duty as the husband, the father, providing and make sure everyone is okay. But it's like I don't exist. Chero ndikauya nechinhu handitambirwe. Vana ndo vanotomhanyira vachiti daddy is home, votambira, but their mother no. Kumuti, can you do this? Anoita paada iye. I'm still young to go through this. She's not showing any signs to change, and I appreciate for referring me to one of the therapists you recommended. We spoke, but I don't know if she managed to get through to my wife, because pakangoita munhu anoda kubatsira, automatically she ghosts everyone. Trying to tell her how I feel, she don't even care to listen. What confuses me is, if I ask her, does she love me? She says yes. If I don't have clothes, she buys for me. But the treatment and respect and sex and everything I mentioned, hapana, please pause for me. I'm in Cape Town and hide ID. Right. Nyaya iyi yatinetsa because mukoma vadzoka zvekare. And muzvona, he tried intervention, but anoblock. Mudzimai wachona, she's not open. Munhu anoblock. Saka she will not give you an opportunity to talk to her. Antoda kuti utomuti, ndiri muprofita. Ndiri muprofita, ndadaona musha wenyu uchiparara. Ndo type. Ndo munhu woga waangateerera. Imagine being that kind of a woman. Ndo munhu watiri kudhila naye. Saka apa kapa, I think munhu anogona kugadzirisa zvinhu zvese izvi ndimi mukoma. Haidi, it's you ane makey ekugadzirisa munhu uyu. Why am I saying that? Imi ndimi munogara nemunhu uyu, ndimi makapfeka shangu iyi inoshinya. Mataura kuti handiterere munhu anoita kuti ari pacompetition. Zvezvekuti ukati A anoti B, ukati C.
achokwadi munhu ane attitude problem. Saka what I'm suggesting hangu personally apa chanda kutosuggesta ndechekuti you need to step your foot down kuti yei ndini baba wepano handiti iwe wandinetsa iwe haudi kurara neni haudi kugeza naivedwe unoti muchinovata woti munhu waswera hembe yawaswera wakapfeka uchidikitira chero usina kudikitira ndaizvitaura kuti mudzimai kana akangoenda kutoileti kamwe chete zvatodhaka kuzoti zuva rose uchienda kutoileti uchidzoka uchienda kutoileti uchidzoka nematishu anenge asarira ipapo unoti bvo mugumbezi. What is that? Wapedza kudaro imagine gumbezi hamuna ventilation ka hamuna ventilation mugumbezi mwana wevanhu vaita kunge suffocate. Madzimai zvimwe zvatinoita ka zvinoita kuti varume we repel people around us. We repel shati idini hapana kana munhu anombondifarira vanhu vose vanondivenga vanhu vanokuvengai because of your attitude. Dzimwe zvitori spiritual ndiri kuroyo hapana munhu ari kukuroya uri kuzviroya wega. Madzimai we need to change. But mukoma what I can suggest ka both ndakakutumira audio mukati haisi kunzwika. What I can suggest is this girl ka you need to take a back kumusha kwavo ambonoraigwa kutongoti inini ka muri kutopa ultimatum inonzi ultimatum kuti it's either you change your entire way. Handizivi because munhu ane attitude yakaipa. I don't know how she can change because iye hadozivi kuti zvanoita zvinobhowa. Number one. Kana kuti motomudza kuti maimwana imi michiendai kumusha mumbonotsiurwa inini handichagoni kugara nemi moudza masisters acho mototi handichatodi rongedza zvinhu zvako uende mudzorerei kumusha kwavo hagariki naye uyu tambozama intervention tazama but munhu asingateereri munhu anobloka zvese zvamunotaura anobloka hateereri iye ndiye anoziva chete uyu tazamawo uyu we have tried uyu but what I can say my brother is mudzoserei kumusha kwavo motoudza vana tete kuti mwana wenyu hagariki naye mongotora tsamba yamanditumirai movaudza kuti anorafura ane nharo hadi kugeza hatitauri zvakanaka togara tichingogwa totoita kunge tiri pacompetition itori battleground. Aiwa kana hatingambozviti madzimai I think we need to start reading Fascinating Womanhood. Zvandichangoita I think ndichangoita imwe slot yekuti everyday masikati toverenga you need to be a fascinating woman. Handiti how can you be a fascinating woman? Munoziva here kuti varume men they want respect. Even Bible wrote kuti imi varume idai vakadzi venyu. Handiti imi madzimai respect your husband. It's simple. Men they want respect. Just give him what he wants. Uchaona anokuvhurira door. Do what he wants. Respect him. Mamukasei tembo. Ndiyo baba unobvei nekumuti mamukasei. Wovapakurira chikafu. Just do what you're supposed to do. Togara chitaura kuti varume vamukadzi vanenge vachiti ini ndochengeta murume. Imi vakadzi apapa nhasi regai ndimbokuudzai you are wrong. Vakadzi vazhinji we are wrong. Kuti apleti iri mumicrowave ndoge uyatoti I have to navigate kutona uchinja ndinganzisa kumba kune munhu. Aiwa chero chidza akaneta kana akaneta unototi nhasi ndakaneta dedi but todyei handiti zvinotaurwa zvakanaka. Kana kuri kuti if she needs help tsvakai munhu anouya 2 days kana 3 days azobatsira but still she has to play a part as a woman. She has to change her attitude. Madzimai Fascinating Womanhood tichatanga chikoro munhu wese kuitira kuti tidzidze kuchinja attitude yedu. You guys I don't want to lie. Women who are soft, women who are aligned to being feminine. Remember kuti munhu wese ane feminine nemasculine, but women are supposed to be more feminine. What is being feminine? Kuva munhu ari soft, kuva munhu ari caring, kuva munhu ari loving. You know, just leaning into your feminine energy will make you a woman and men will admire you. Handiti alright, regaitipinde munyaya inotevera. My name for today I'll be Anton, not my real name. I'm 27 years from Mozambique. I have something I need to address with my fellow YouTube channel listeners. This opinion is for people who are thinking for going for money rituals because they are facing some challenges in their lives. Ladies and gentlemen, before you think of going for money rituals, do you know all gold and silver belong to God? To God Almighty, which gives hope that if you pray about what you wish to have in your life, God can grant your desires. I know God answers takes time, but God is the only giver without expecting anything in return. The wealth coming from God is free stress. However, you don't expect God to bless you if you are someone who wake up and sit at home. God only gives and blesses if you have something you are working on. If your business is not going well, why can't you pray about it before you go to the native doctor? If you believe that the native doctor can help you, why not put your trust in God? Because the only thing I know, God's wealthy is stress-free. But for you to achieve that, we have to work hard and sweat. To God, we shall be blessed and we should go for money rituals. Let's work hard for your current situation shall pass. It's not permanent.
We can call it a challenge because I know you will overcome in Jesus' name. I think I should end here. Thank you, Auntie, and my fellow YouTube channel listeners. Guys, mukoma vanogara kuMozambique. And ataura kuti musangomuka muchinamata. Ndine imwe hama yangu inogona kungofuna kuti hello, uri kumberi ndoda kuti zonamata. 12 o'clock. Hello, uri kumberi. Ndikati vakomana, zvinotoshanda nguvai. Handisi kuti kunamata kwakaipa. 10 o'clock, 11 o'clock, 1 o'clock. Munhu anoyazi kunamata. Munhu iye anonamata vedu we. Monday to Sunday munhu iye anonamata. Asi kubasa tololo. I don't want to lie. Ndinoziva futi munhu anosora achiverenga Bible, Revelations wose, Daniel wose, Revelation wose anomuziva, which is a good thing. But kubasa dololo. Guys, I want to tell you the truth. If you are not going to chase your dreams, if you are not going to wake up and chase your dreams and pray deep, Mwari hanzi munamata. Mwari akataura kuti uchadla zveziya. You have to work. Let's work. Sango rinopa waneta adzungaira. Unobuda umakuseni uchienda kusango. Sango richakupa. Anditi kuti ungomukogara wonamata makuseni masikati manero wonamata makuseni evenweka ndinoziva munhu wanenge ari high level yekunamata, but chiri kunyatsobuda January to December chaicho hapana. We need to change our ways. Kuno kuAfrica ndiko kwakanyanya chiChristianity too much. Ndosaka muchiona kuti machechi akawandira kuAfrica haana kuwanda kuEurope. kuAfrica kunonamatiwa, but are we working? Imika, alright. Ngaitipinde munyaya inotevera. Hi Auntie Globe Tete, please help me connect with the people in the diaspora. Ndodawo kuenda kumagreener pastures asi information yekuti ndoenda sei handina. Kune vari mhiri ndodawo help with legit agents and recruiting companies or master's scholarship opportunities. I graduated in 2024. Now I'm 25 years. Asi nawo ndongoita basa rese. Mari chayo haisi kundikwanira. Ndiri first born. People look up to me. Please post my story. I would appreciate if you can post my details. Okay, so she wants us to post the details. Zvonetsa manje because unodliwa navanhu pachapo vana vanhu vanodla vanhu vakamirira kuita mavoucher. Guys, to those who have masters opportunities, see your comments in the comment section kuti munhu anoapplyira kupi. She's going to come and read. For unlike for me kuti ndiise ndikaisa ndoziva kuti zvatodhakwa ndikaisa namba. Alright, ngaitipinde munyaya yedu inotevera. Tete ini zita rangu ndinonzi Lorraine Ntombi Zodwa Nkomo from Bulawayo. Nyangu yakamira so. Ina mai vangu vakashayika tiri vadiki. Vanina vangu vatatu, Bright, Runesu, ndo vandakasiyirwa namai vangu. Runesu anga ane 4 months pakashaya mai vangu anova iye last born. Ini ndiri wa 1999. Runesu 2004. Saka mai vakashaya 2004. Akatisiya maoko ambuya amai vaamai aitenga hembe. This is vamai vangu. She's a very good woman handidi kunyepa and handina chandinoshora. Kuchikoro takatoenda zvakanaka tikasvika patakasvika zvikaperawo zvakadaro. Nyaya yangu yakatanga ndiri musikana zviya zvekuti vana munoenda kumasports. Saka takanonoka kudzoka asina sisi vangu mwana wamai guru vangu ivavo vaititengera hembe vanga vari Joni. Tanga tava pazera riya rekupfimbwa asi tanga tisina kumborara nekuti ambuya vangu vaititarisa. Saka musi watakadzoka varipo kubva kumasports tanga tiri vana tiri tega. Taingoti tikafunga kuenda kumasports toenda takabva tanzidzokerai kwamanga muri. Asi kudzoka kwatakaita taifamba nevakomana vanga vatiperekedza. Zviya zvekuti kumaraini vakomana vanenge vachiteera vachiona zvibhebhi zvichangotanga kukura. Panga pana mai guru vangu vaive kuvillage imwe. Ndobva zvanzi nevakomana ava, handei munorara kumba kwedu, tongokupai mari mugoenda kwamai guru venyu sezvo mbuya venyu vakudzingai. Ndobva tarara kumba kwevakomana vaya. Ini ndakanzi ndirare murumu mangu, of which sisi vangu va1997 vanga vakurara asi ndanga ndisingazvizivi. Saka indakazoona mukomana, bhodhi wemukomana wasisi vangu, ndobva vauya vakagara pandanga ndakagara. Ndanga ndine foni, ndobva taita setava kuona mamovhi. Saka ndakazoti ndabatwa nehope, ndakazopepuka mukomana uya pakati peusiku ava pandiri, ndobva andibata chibharo, ndobva ndachema imbwa dzikabva dzahukura. Ndobva andirega but anga asina kunyatsokuita. Saka nyaya yakaitika kubva ipapo. Anga ndisachaiti zvokuti munhu akandipfimba anoita serious neni. Ingori iye yekuti munhu akandipfimba ndodzwa kuti ave neumwe munhu andiri ndazosanganawo nababa vemwana wangu vakandiroora. Takasangana musi iwowo, ndobva aita seandiperekedza, tikasangana nambuya vangu vakabva vandidzingirira kumunhu iyeye. Ndobva ndawanikwa naye. Handina kumbogara nekuti handina kubvira ndamuda, kwaiva kushungurudzwa nekurova. Rimwe zuva ndakavaviwa nechibereko chikabuda ropa, ndichinzi sei usingaiti mwana nekuti ndaibva nhumbu nenyaya yeperiod pain yandakanga ndinayo. Ndobva ndasiya marriage yacho 2017.
ndikatanga kushanda muno muSouth Africa kumaorange. Ndobva ndaenda kumba 2019. 2020 pandakadzoka ndanga ndine umwe mukomana wandaifambidzana naye, takasangana paFacebook. Akapedzisira ati uya kuno Cape Town kwandiri. Ndobva ndaita nhumbu. Mukomana haana kumbondivanzira, akandiudza kuti ina handikudi, zviri nani utsvage basa restay in uende. Apa ndakafunga kuti ndine nhumbu, ndochidii zvino? Ndopandakaenda kuchipatara. Ndobva ndanobviswa nhumbu iya, ndikaramba ndakagara ndichifunga kuti mukomana uya achandida. Ndobva nditi rimwe zuva ndakagara nasisi vake, uya urongedze zvinhu zvako ubude mumba mangu. Ndobva zvanzi nasisi vacho, maiguru garai, anonyepa. Ndobva atondidhonza, ndikasvika ndikarongedza zvinhu zviya, akabva andipa 800. Apa ndanga ndisina chandanga ndamutadzira. Ndobva taparadzana, ndobva ndatsvaka basa. Ndainge ndanyeperwa kune vamwe kunzi kune basa kunoku kushopu. Ndakasvika pane vakomana 2 maNigerian. Ndobva ndanzi pindai muno mugare, maneja anouya. Ndobva tapinda, tanga tiri ini neumwe musikana tikagara. Hatina kuziva kuti vanhu vane pfungwa dzekuti bata chibharo. Ndobva tavharirwa muya. Kanzi basa racho riripo ndeiri, ndai munogeza. Ndikabva ndati ini ndabva ndageza kumba, there's no need yekugeza. Ndobva zvanzi ita zvatiri kukuudza. Ndobva ndageza. Vanhu vaya vakatanga kuti bata chibharo vachitichinjanisa. Vakapedza kwasviba, vakatiburitsa tikadzoka kumba, but ndanga ndisachagoni kufamba. Ndobva ndasvika ndikaenda kuhospital, but hapana kesi yakavhurwa. Munongozivawo tiri mazimba munomu, zvakangoma. Ndopandakadzoka ndikatsvaka basa kumaSomalia. Ndikatanga kushandira muSomalian. Aindibatisa tsvina achiti haupukuti nematishu, mutemo wake vanogeza. Saka iye achigeza, tsvina imwe yaidonhera pachemba, apukuti ndindaifanira kumopa. Umwe musi meshini wake wanoshandisa washing machine akatanga kuvapo ekuvhura pamusoro woisa hembe. Saka hameno vana ubaya sei. Ndobva atondinyima mari yangu. Ndobva ndadzingwa. Ndobva ndadana agent akauya akati ipai munhu mari yake. Ndo pandakazoenda. Ndo pandakabva pamuSomalian uya. Ndobva ndatanga kutsvaka basa maPlaza ndichishanda. Apa kumba nguva ndisina kumbodzokera. Ndakaita matwins kwandanga ndakaroorwa. Ndobva ashayika. Saka izvezvi ndine umwe. Ndanga ndane nguva ndisina kumboenda kumba. Saka izvezvi ndakasiya kumaPlaza ndiri kushandira mumba memurungu, but mari dzacho hadzibatani. Apa kuti ndirege kutumira mari, ndeinchifila kuti sisi vangu ndiri kuvafela because munhu anga aripo patiri all the time. She was trying. Isu tanga tiri 3, vavo vaive 3, hondi maiguru avo. Sisi mai vamai vangu vanga vakaroorwa pane munhu, but havana kumbotirasa, vakaramba vanesu. Apa income yacho haisi stable. Chero ndikati ndiwane munhu wandinodanana naye, haana chaanenge achindipa, asi kutoda kudya mari from me naitete. Zvinondoita shuga mommy here ndichiri kudiki kudai. Zvingabuda here? Zvinonzi vakomana vakashata ndivo vanochengeta, but still handina munhu anombondichengeta. Handina luck rekuti murume anotambanidza maoko achindigamuchidza. Saka zvinhu zvacho tete ma1. Apa ini basa ndinokwanisa kuruka musoro, but makastoma ndiwo handisingawani sezvo ndichienda kubasa. Kuti ndirege kuenda kubasa hazviiti. Ndogona kuacta zvekuti munhu kandidana nditori nechipo chekuacta, nditori munhu ari active zvekutodaro. Alright. Number 1, you're not going to be a sugar mommy. Hamungawika kuSouth Africa kuno. There is no need yekuti uve kuZimbabwe nestruggle yose nekutsvaka basa nekurishaiwa nekuzoriwana. Moita basa rekuchengeta varume kuSouth Africa. Remember kwauri kubva. Hani mataura kuti mama venyu, which is my guru, who raised you, she went out of her way to raise you. Saka the most important person right now is your children and mana mama. Kwete zvekuti mudane nevakomana vamunozopa mari. Aiwa munhu haso, hapana munhu anopuwa mari. Number 2, I'm very sorry for this gang rape that happened. And unotoona kuti pane vamwe vakambokomenda vachitaura kuti kana ukangona wangorepiwa, kamweya kacho kanenge kakudzoka, because mataura kuti kumasure uko pamakadzingwa mukanovata vamba kwavakomana vakakubatai chiribharo, wotoona kuti kamweya kacho kanenge kakuda kuramba kachidzoka. I pray kuti mweya uyu ubve pamuri. I need you to start praying kuti Mwari abvise mweya wokubatawo chibharo pamuri. Number 1. Number 2, I need you to focus, because right now you are saying kuti munhu usa unodana naye anda kuchengetewa. You need to start focusing on yourself. Start loving yourself. Mumbosiya zvemarelationship nezvevakomana and start working hard. Kuti kubasa, kana muchienda kubasa Monday to Friday, during the weekend, tsvakai vanhu vekuruka. Tsvakai vanhu vekuruka. Even manheru kana kuri kuti munoita, handizi kuti munoita stay in kana kuti munoita sei, kana kuri kuti munochaisa. Tsvakai vanhu vamungagona kuruka time yamunenge muri free, so that you start making money. And mataura kuti unogona kuacta. Itatu madrama twako uchisawo paFacebook ipapo, uchisawo. Handiti, one day zvichaita.
Start working on yourself. Concentrate on yourself. Tazvimadhirama zvako uri 1 handiti mati unogona kuita. Unoita uri 1 uchita baba uchita mai uchizvipindura. Mopostawo paFacebook. Kuti munhu agone kuwana zvimwe zvinhu zvekuitawo. Kwete kuti ungomirira vakomana aiwa vakomana vaprova kuti they will not work hapana zviripo. Makadi tete yambiro kuvarume vose ngavasangoita vana pese pese vasingatori vana vacho. Vana vanozodzidziswa ruvengo nekuzoromba nekuti vamwe ana mai vakabva kuna Satani chaivo. Ndizvo zvakaitika muupenyu hwedu. Ambuya vedu vakuru, mukoma waambuya vababa vedu vanonzi vaiva chatopota chen'anga. Vakafamba rwendo rurefu netsoka kudzokera kumusha kwavo kwavakanofira vachiti handifiri kwandakaroorwa. Nyangwe hazvo vainge vakwegura zvekusagona kufamba, asi zvinonzi vakasvikirwa nemudzimu vakafamba kunge murume mudiki. Ndofunga ndiko kwakabva kubata-bata kwaambuya vedu amai vababa vaizikanwa maraini ekwedu. Rimwe zuva vakataura kuti aba zvinhu zvangu mugadheni ngaadzose asati azviona zvinhu zvakadzoka. Nekuzosangana nevanhu vekuMalawi mumapurazi mavaishanda, urombo hwacho hwainge hwakanyanyisa. Nyaya dzese dzaivharwa-vharwa asi dzaizikanwa nevanhu vainge vana amai. Isusu vedu amai vakashaya, hatina akatiudza nezvemumusha umu nekuti baba vaifanira kuva denga nemadziro zvekuti vativharire mvura, zuva, mhepo. Ndivo vakatobata mishonga yakasvika pakuurayisa amai vedu. Tete vaiva firstborn mumba mana baba vangu. Vaiva mviro dzechibharo. Ambuya vakarepwa nehanzvadzi yaamai vavo vakazvara tete. Zvakazobuda mushure mekushaya kwavo muna 2010 pakutema rukau. Vana vatete vakapera kufa izvozvi kwasara 1 out of 9. Mbuya vakaroorwa vakaita mwana mukomana mugore ra1939 anova ane senemu yatinoshandisa nanhasi uno, senemu isiri yedu. Zvese izvi baba vaizviziva asi vaida uye vachiri kuda kufa vakachengeta masikireti aamai vavo. Vakaita mwana wechipiri musikana akaurayiwa nemhondoro svikiro. Zvinonzi vakanga vabuda kunoroya sezvo vaisabvarura machira. Vakadzingwa nenyaya iyoyo vakadzokera kumusha kwavo nemwana mukomana. Vakadana neumwe murume wepamana pavo vakabereka baba vedu asi havana kuroorwa. Vakazoita umwe mwana musikana akava tete nemukomana aiva baba mudiki. Baba mukuru vakashaya pamwe nevanakomana vavo vatatu makore akasiyana, vamwe 5 variko. Baba mudiki vakashaya. Mumwe mwana wavo mukomana ndiye akatanga kushaya ari mudiki, ivo vakazoshayawo after 8 years. Tete vadiki vainge vasina kuroorwa asi vakaita vana vatatu. Vakomana vaviri vakashaya, kwasara musikana firstborn nemhuri yake. Ivo tete vakashaya. Mufamily medu tichiripo tese tiri 10, vamwe 3 vana mai vavo. Mai vedu vaive vakaroorwa asi vakashaya. Ini ndini ndaiva mudiki 89 years, mukuru aine 21. Navo mhuri iyi vakakura vari kwana sekuru kumusha kwamai vavo. Baba mukuru vaipota vachidzokera kumusha kwavo, nepo ndiko kuenda nemunin'ina wavo baba vedu. Kusvika baba vedu vava kutambirwa nekuzikanwa ikoko. I believe nenyaya yekusava nababa, baba vedu vaibatiswa mishonga namai vavo. Tete vakuru vakaroorwa vachiri kumusha kwambuya, asi zvinonzi ambuya vakadya pfuma yemwanasikana. Vave kushanda vakazowirana semhuri ndokubva pamusha pana sekuru voenda kumusha kwatiri nhasi. Vave pamusha patiri apa vakaenda kudzin'anga semhuri vakanotora mishonga nezvikwambo kuunza mumusha. Zvinova zvakazoita kuti tikure tisina mai mushure mekunge vashaya nekuda kwaizvozvo. Hama dzababa idzi dzaiita zvadzinoda nesu. Even we discovered kuti pane mamafotos akawanda atakatorwa tiri vadiki asi mumhuri medu hapana nemafotos iwawo. I am 41 years now and handidi kana kutorwa foto. Hatizivi kana takaiswa mumbiya kana mumabhodhoro nekuti compared nevamwe vese vataita hama dzedu, upenyu hwedu hausi kufamba. Hapana chisvinu chiri kubuda. Nyangwe tishande zvakaita sei, tikati titaure nyaya dzekuita kana kutsvaka mari okuita mafamily business, hatiwirirani. Tototukana nekunetsana nezvinhu zvisina basa. Upenyu hwedu ndehwedzinhamo, kuhama neurwere. Ambuya vakafira maoko edu, mumba medu, ivo vakasunga upenyu hwedu saizvozvo. After vauya nezvinhu zvekuromba kwavo, baba vedu ndio vakanzi ndivo baba vazvo. Zvinova izvo zvakaita kuti mukoma azorwara nepfungwa since late 90s until now. Akarasa zvimwe zvinyanga zvacho after amai vashaya, asi vaitaura kuti chinyanga ichi chiri kutitunga. Sezvo taiva vadiki, baba naamai vavo ndio vaiziva kwaienda, vachinowedzera kuti vatikotsirise. Mukomana weko baba mudiki
ndiye akazoenda kwana sekuru achinobvunza kuti senemi yavo ndeipi, nekuti vakanga vaudzwa kuti hausi weukama. Ana sekuru ndokuti uyai nevamwe vese kusanganisira baba vangu natete vadiki vaya vachiri vapenyu. Baba natete vakaramba kuenda. Ana sekuru vakazotaura kuti vakuru venyu vese vari 5 vakasiyana ana baba. Vekwamukoma wababa ndivo varidzi vesenemu, isu tine yedu. The most painful part was to know that pedu pamusha chaipo is a stone throw away kubva pamusha pana sekuru. My neighbors, everyone around us knew about it except us. No one said anything all these days. Vachiti mbuya venyu vakati munozotaura kana ndafa. Takazama kurapisa mukoma, asi nanhasi anongova benzi, asi baba vanoziva zvakaitika paari. Nanhasi upenyu hausi kufamba. Ndakambobvunza baba ndiri kune imwe nyika muna 2011 zvinhu zvisingandifambiri, vakati ndo zvinoita upenyu. Fast forward 5 years later, pakabva panzi hatisi vana vekwatinoti kumusha kwedu. Wofunga all the sacrifice we did, nemakuwa airohwa mumusha imomo, baba wedu vachitomira sababa. Upenyu hungafamba here nemhepo dzose idzodzo dzisiri dzekwedu? Taitwana munhu anobatsira mukoma, baba vaitiza kudzokera kwavaishandira vari ivo vaidiwa ikoko. Mukoma achitanga kurwara ndiri grade 7, aiti mudhara namai vake vane zvikwambo. Takatombofamba zvakare, munhu iye akataura zvimwe chete. Not so long ago, pane mumwe muprofita watakaenda naye akati baba venyu vane kasikana stroke chikwambo, asi vamwe vakatya kuti tizvigadzire, kutya kuti vanozofa. Asi isu kuti titambudzike hedu nekushaya mari muupenyu, baba vakaenjoya life. Now yava hari yofanzirofa, vari kuda kufa nemasikireti ese ezvavakaita. Achiticheka nerakagomarara, vari kuda help yedu futi, yeti hapana chatinacho. Vari kuZimbabwe vari kurwara. Mari yekuti ndinovaona handina, kana yekufona zvayo iri kunetsa. Takakura upenyu hunorwadza, pasina mai. Taienda kuholiday kubva kuHarare, pairema nezvaitika. Nazvino panongorema. In my life, I don't want to be taken a photo again, and I don't want to hear anything called secrets. I rest my case. Edweka, motoona kuti vanhu vanokura vane trauma, havadi kutorwa mapikicha. Vanoziva kuti mapikicha haana kunaka, vanhu vanozotigadzira nemapikicha. Ingadai Mwari atibatsira chokwadi. Tete, ini ndoda rubatsiro. Makasimba here tete? Ini handingatauri zvakawanda, ndichazodzoka hangu. Tete, ini ndoda rubatsiro rwekumuprofita eni anogona. Ndatambura ndanzwa nekupedzura mari nemaprofita pasina zvinobuda. Tete, ndakaita miscarriage 7. Pandinofamba ndobata baba vangu. Tete, ndinonzwa kubatikana, ndinogara muCosmos City. Please help me. Apa paholiday baba vacho vari kuenda kumusha. Ndinonzwa kuti kunotsika kwavo kumusha, tete ndinorwara kusvika pakupotsa kufa. Hana yangu inogara ichirova. Tete, ndichadzoka. For now, I need help. Vari kutaura zvakare kuti ivo vanzwa nekudhligwa mari. Because right now nyaya iripo ndeyekuti baba vangu pavanonotsika kumusha hazvinofambi zvakanaka, vanobva varwara. Saka ivo vakabva vanovanawo zvavanowanawo, mishonga yavanenge vawanawo inenge iri yekugwisana. But have you tried God, my sister? Nhasi ndiri kuudzai kuti try God. Ndine imwe hama yangu iri padhuze neni, vari mumusha munobatwa mishonga and all. Saka ivo vainobatawo mushonga, uva vachibatawo mushonga. Saka unoona pane mushonga uri wiki, pane mushonga uri strong. Saka uri wiki unenge uchigwisiwa. And in most cases, ivo victim ndiwo unenge uri mushonga uri wiki. Ndakavaudza ndikati mai mwana, as long as you're going to say gumbo panze, it's not going to work. Try God. Nasi, my sister, I want you to come to God and say, God, I'm coming to you. Andina chimwe chandinacho. I have you only. Can you fight for me? Have you tried God? Talk to God. Talk to him. I know he will fight for you. Try God. I made a decision yekuroorwa to remarry to a man that I knew over 30 years ago, thinking we had experienced similar challenges and we both wanted companion to walk the last mile together. He was in a neighboring country for over 30 years and wanted to settle back home. I went to SA by church marriage in 1996, tikaita mwana, but it was hell. Muchato hauna kupedza 5 years. I raised my son really hard, even drove Uber at one point. I stuck it out just to settle him. Before I returned home, I was never happy in South Africa.
My son is grown up now, married last year. So I decided when I lost my job last year, kuti ndidzoke kumba. I'd started building. Like ndatanga kuvaka kumamisha muna 2022. So I didn't move back home to homelessness. It was just premature, but I'm okay. I discovered a lot of stuff about my husband's portfolio after we married, that nothing was his. And the little that he has is in the name of the woman in the country where he lived. He didn't tell me this, even the house, the cars, but I accepted and said, let's work with what we have. It's a lot to write, but in short, I'm carrying the whole burden, including medical bills. He had neglected or given up on life. He doesn't appreciate, though, even bashes all my efforts. I've stopped talking because I'm so progressive, but he's so comfortable in poverty and he pulls me back. Even Rora, I helped him finish because my family was starting to see that things are not okay. I'm not supporting them as I used to do. I didn't want them saying he's eating my money. I'm trying to establish streams of income and my savings are running out, but he's not supportive. He bashes my ideas instead. I'm beginning to think that maybe he's not mentally stable from prolonged suffering. I've suggested he sees a professional, but I'll need to foot the bill and I can't. His family is largely those envious of marrying a stable woman. To approach any of them would just be fatal. Same with my side. My family didn't understand why I went so low in my choice, but the guy held me once when I was nothing. Kare. I used that to reference my decision to be with him also and make him try life again, even after he had suffered a lot, including at the hands of family who he helped all his life. So I'm stuck. I'm otherwise a happy people's person, but he's had jealous outbursts about me being too nice, even accused me of boyfriends. I'm withering bit by bit from inside. I can feel myself wasting away. Nyaya yekutanga iripo ndeyekuti murume paigara kudiaspora. He was married and vakanga vane zvavakanga vanazvo ndokubva varambana. Mudzimai anga ari local wekune imwe nyika ndokubva adi ndobva awana zvese. Now ivo makore avanga vachigara ose kudiaspora vaitumira vanhu kumusha. He was taking care of the entire family. But right now vadzoka and I think he is very depressed. Munhu ari depressed kuti vakadzoka and havana chavainacho after makore ose ekutumira zvinhu. Saka unoona kuti dzimwe nguva munhu anenge angosara angova munhu. Right now the wife tries, anenge achizama ngatite ichi because munhu ari progressive, but iwe I think vari depressed zviya zvekuti he doesn't want anything. Munhu anoda kungova tomukawo, eat sleep wake up, eat sleep wake up zvichingodaro. Saka kana wife akuya nemaidea zvoita sekuti uri kuzviona sekuti iwe unofunga zvinhu zvakaoma ende vakutaura kuti mari yandandinayo iwo wife ndiye ari kuita zvese because baba he lost everything. Ndipo pane machallenges avo. Guys, this story I think for the people based in the diaspora, patinotumira paya, patinoita when we put other people first. Ndoziva kuti vazhinji vedu, me included, we are there pakusapota madreams evamwe vari kumusha tichitumira mari tichidii. But picture yourself wava paretirement wodzokera kumba. Kazhinji hama dzedu ndo dzesitoti vaiva vari kudiaspora vaidya zvinonaka, chii chavaidya chiyoshata, sezvo tasimon havana chavakadzoka nacho. It is very important that we invest for ourselves. I know kuti even building back home while you are not in Zim, it's very difficult because uchawana macontractor achakuitira mumajoko sekuti unongosara wakakahlamara nazvo, wakahla nazvo. Ndo mamwe challenges. Hapana pasina machallenges, but what I'm saying is isa mari yako paside, chengeta mari yako. When we are investing in other people's lives, let's remember ourselves first. Let's remember to put ourselves first, because pane macases mazhinji evanhu vari kudzoka kumba after so many years of sending money back home and they have nothing. Havana kana pekugara. Ene marequest ekumusha haperi, mai mwana unoona nhasi kuri kudiwa chakati, mangwana kwediwa chakati, mangwana kwediwa chakati. Phone call yacho inogara iri phone call after phone call. Vamwe vedu titori nevanhu vatinoziva kuti ava foni yavo kana ichipinda havana chavanoda.
They don't care about our well-being in most cases. Apa, nobody cares about your wellness. Goes right depi. Straight to the point. Ndanchida chakati nechakati. Nobody cares kuti vana vari say, you know what? We have children. Munobvunza kuti vana vari say, great Dani, happy birthday, nasi birthday rake. Chikoro zvavro. You know, do you know I have a relationship with other people kuti ndoziva kuti this is what is happening in life yemwana. Kozita munhu kuti they put themselves, they choose themselves. Phone call ichipinda, ndiri kuda gas stove, ndiri kuda chakati, ndiri kuda chakati, ndiri kuda zvidhina. Nobody cares about you. Guys, I want you to know that if you do not choose you, nobody will. Mwari ngatibatsire. I'm not saying let's be selfish. Let's be there, especially for vana vanenge varitambura nherera dzaJehovha. Let's help. Anditi? But I'm saying also, let's remember to put us first also. Tokutendai nekuna chirongwa kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka, tichadzoka zvakare. Ndatenda.